even newe toda kuti uchengete sabata zigo asira kuti umboswera uchitendera chitombokona uri kun'anga izvi ungadai wanga uri panapa nhasi ranga risabata so watogara wanzwa shoko raMwari wapona takubhabhatidza futi wanoda kuti ubhabhatidzwe ndifuka masabata mazhinji. So panapa pamuna atatibatsira panapa tinongoita ngema-orphans. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, tinonzi ana musiya dzasukwa, tinondomeka sure kuti tasiya zvavharwa. Wana zigo madzoka. Yes, vateresi. Vateresi havaneti va. Vanenge vachitsvaga bedzi asi tinogamuchirai. Welcome back here. Tadzoka pa-Iron Cape meeting. Iron Cape tiri kupesa today. As you can see, I think we are on the final moments of the camp. We've been blessed. Totenda Mwari nebasa rangachibata panapa vanhu vasunungurwa. Vanhu vakasungwa but and the burdens are lifted at Calvary. And Jesu ndiyakati kwandiri makaneta makaremerwa ndichakuzorodzai. So I think we found rest. So we thank God. And how many days did you taita 7 days. So tomorrow nakudzokera vakurwa pasi. Vanotsvaka mari vanodi vakunosangana nemi mastreets. Tichivakwiza. Muchivakwiza arazigo hamuneti but thank you. I don't know today what's up. Titaure tinzo. Feedback on the last episode that we had. Yeah, I think vanhu vakaratidza kufarira episode but macritics agara ariko. Pane zvimwe zvatainzi hatinonatso clarifya, vamwe vaiti hanzi tiri captured, vamwe vaiti zvakawanda zvakataurwa but it is what it is. Takava honest, takava truthful because ndo basa redu. Basa redu nderekuti tiratidza on direction, tiratidza on nzira. So but we thank God because vhangeri richiri nespace, vhangeri richiri nemukana. Any major takeaways because panamba of course muri muvhangeri but I think munotombogarawo pasi muchinzwa vamwe zvavanenge vachiparidzawo. Yes, munoteererawo shoko renga munenge muchingofoshorera vamwe muchingoti ere ndera mukaringa dai patisananga ari pano tamupawo iri. No, we don't do that. Yes. That's why you see even uri musangano uchaona kuti wiki inoresa ndakana chandakaparidza ndandakagara. I think I love how the system is built because it humbles you. It keeps you humble because you are able kugarawo pasi uchinzwawo wisdom yevamwe, uchinzwawo the word and also uchitodzorwa because we are not perfect in the process because kuva mukristu is not an event. Kuva mukristu it's a process. Uri muprocess yesanctification unto glorification. So tiri kukura from justification, sanctification to glorification, from a point we receive Christ imputed righteousness, imparted righteousness, unto glorification. So we are happy because pedzo wiki rese takagara praying even for our families, praying for our characters, praying and confessing our sins. So we are not inevitable, but tiri vanhu vanogona kutoputsirwawo pasi. Tiri kuona vamwe muground vari kurohwa nezvigure vachikamburwa. So ndo zviri kuitika. Ivo pakempi panapa pane here mayouth anenge achikambura. Varipo vanhu vachitokamburana. Ausadherere unokuwadzwa. Mune muripi pane pachikambura? Aiwa, tiri kuzama kuda kudzivisa nyaya dzekukambura nokukamburiswa. So taenda kumayouth, we are among them tichivataurira how dangerous it becomes because now once wangopinda mugame iroro rekukamburwa hauchabude, zviri addictive zigo. Ndofunga iwe unoziva mastreets hatizive wakati wechipawapawa hatizoti uri brand ambassador. Okay. But ukatanga zviri addictive zvakafanana nekuputa mbanje ende upombwe unotapira unonakidza ndo chivi chega chinoitwa zvinonzi nebhaibheri you sin against your body ende unofara nzara tsiye ndebvu zvinofara panguva yeupombwe. So something that we should avoid and we are preaching about. Tatara zvakanaka zvepamusangano panapa ndaona zvinhu zvinenge zvakarongeka musango munomu but pane zvimwewo zvekuti as a watcher anonoziva kuti majournalist mubhaibheri anonzi mawacha. Yes, the watcher on the high tower. Muri pamusoro petower. That's fine, no problem. Kune ma-issues
hatani tichingoone kuti kuSDA hatinyanyonzwa nezvawo. Vakomana kupfeka mhete. Masakana wane mhete pana. Kana mandiratidza ndauya nemubhadha. Tarowana nawo. Alright, kokurukwa. No, hatina varume vanorukwa. Hatina varume vanisa mhete. Ichocho chine chato chingochani. Ndiwaya nekwa kubhendeswa sewaya. Unofemera ugodzi. Cameraman wangu cameraman anokwadzwa. Atopera mukomana uyu. Aiwa ndikutaurira unisa mhete sei? Yes. Uri kusima ma-signals are terrible for a man. Especially for a young man to do that. Yes. I think it goes to where we are coming from. Nevhangeri riri kugadzira varume. Because taita kuti varume vaite madzimai. At the end of the day, vane mapesi tichaona vatakura mabhegi, mapesi tichaona vapfeka magogo. So it's going to be so terrible. Kana waona vakomana vakadaro kana vapedza pana vandiratidza. Ndiyo chamundidzingira nawo. Asi kumadzimai nevasikana musi muri kunyanyomesa repatrouse. Ndaona vamwe varipfekawo matrouse but muita nge mukuda kutsigirira trouse. Regai vasikana vapfeke trouse. I've preached and preached. Vhangeri trouse. I think toilet iri kungoparidza kuti zvakamira sei. Haufanira kukurwa kufunga netoilet. It's being a controversial subject to the world. But unfortunately we've fallen in this trap. Because listen, hapana modest. Bible inoti kana ari madzimai. Pana 1 Timothy chapter 2 from verse 9. Kuchizikana inoti vakadzi ngavapfeke nekunyara nekuzvidzora. Sezvinoita vakadzi vanoti vanotya Mwari. Kunyara nekuzvidzora. Modest is the principle. So nderipi trouse ndangorekanzira rechikadzi riri kupromota modesty? No. Hakuna kana trouse iro. Matrouse ese ada kutaradza mitsetse nemivara nechii kuti tidone tikamburiswe. Aiwa varume vazhinji vari kupinda muchechi wakadii. Zvinhu zvina kumira mushe. Aiwa ndikutaura ukatozotasa varume vazhinji mabhuruku avo chaiya kutoratidza kuti pane zvoda kutoitika. Because vakadzi vari kushamba pachechi ichi. Tatendera pfambi kuuya kuzonamata pakati pedu. Hatiramidze pfambi kuuya kuzosangana naJesu. But zvakaipa kuti breed pfambi pamberi paJesu. You understand? Saka ukapinda muchechi uri pfambi, haufanira kubuda uri pfambi. Ukapinda muchechi uri hure, unofanira kubuda wachena. Vamwe vanotanzi vhangeri mukariparidza zvakanaka vhangeri renyasha rekuti hamuudze vanhu kuti uri pfambi unongomuudza nezvekunaka kwaJesu. Romans chapter 6 po anoramba. Anotora matiri muzvivere kuti nyasha dziwande. Aisha. Kana isu takaberekwa muna Kristu. Tinorarama sei muzvivi? Po ari kutochamisika kuti vanhu vari vakaberekwa muna Kristu. We have died to sin. Handinapo ndakarorera pamuchinjikwa pakwe chete naKristu. Handichiri ndorarama asi Jesu ndiye akurarama ndiri. So in Jesus I've been freed from sin. So nyaya yematrouse, because tine nyaya yesecularization iri kuuya, chechi inoda kubheheva senyika. Chechi yakutanga kudzidziswa kuita zvinhu nenyika. Chechi ndiyo inofanira kunge ichidzidzisa nyika nekudzora nyika. But unfortunately the world have overcome the church, and now dressing has become a subject of controversy. But listen, even ukaverenga ana Isaiah chapter 6, you are told kuti maangels akanga achionekwa gore rakafa mambo Uzia ana Isaiah. Ndakaona maangels maseraphim. Hanzi ari pamberi paMwari achiimba mutsvene mutsvene. Hanzi imwe yakanga yakafukidza meso, yakafukidza tsoka nemuviri wayo. Mamapapiro achibhururuka pamberi paMwari. Yakavhara muviri. Saka uchiona even madzimai anova nemamini kuchechi kana akapinda muchechi akagara pasi anosunga zambia. Kuroti pane chiri kumuudza kuti shamwari chivhara makumbo. Naturally. Naturally pane zviri kumutaura kuti hembe ipfupi zambia rakupedza basa risina kutona taila. Hazvira kuti machira akapera. Kana kuti jira rakapera kana kuti hatisina shinda pachibhombiri inovhara vhendi. But vanosona vasina patience dzekuvhara vhendi. Saka munhu anenge afamba achiti zvitsvuku zvitema zvitsvuku zvitema. Muchechi varume wachinanzva miromo. Wachinanzva miromo. Ende varume wacho havadi kutaura nyaya idzi. Because varume vari muchechi ndiwo vanoda kuona futi waparidzi wauda kunakirwa nekuona vakadzi vedu vakachama. Saka iwe uda kutaura iko zvino kwatakuenda nechechi yaindoda yazionera mwene mhuri yake. Otherwise vanhu vanoti hanzi ndiwo murume ari kurova usaku langu uyu wachiona mukadzi wako indoda yazionera. Mashoko enye kupedzisira kune vanhu vari kuona kana vasingapinde SDA but vachifollowa Bluff You SDA platform paYouTube nepafacebook vachinakirwawo nemaprogramu amune muchiita. No, hatisoda kuti vangonakirwa bedzi. Bhaibheri inoti musavanzwi veshoko bedzi asi muve vaiti veshoko. Nyaya yatina ndeyekuti vanhu ngavaite veshoko. And also narrow is the way, straight is the gate. Jesu ndozvanotaura nzira yacho haina kupamama but inete. So they are invited also to join the way. Vanhu ava tisi kuda kuti vangonakirwa nokuona. Ngavati kana vaona vakanzwa Mwari achitaura vakaita conviction ngavaite sarudzo madecisions. We need to baptize them. Vanofanira kuti vabhabhatidzwe vajoine sangano raMwari riri kulead vanhu to heaven. But it's not easy go because iko zvino munhu wese ari kunamata. Munhu wese ari kuti ndine chechi yangu izvo munhu ari kuti but kana paine anzwa kuti mweya waMwari uri kundidedza nenzira ingauya ajoine
So at the Bluffview platform, waripo, even my platform pako, they are invited to even follow what we are teaching. Paplatform pangu abasi safe ka. Ni make. Bozi izvo zvanemba ina Evangelist Marufu ka. Tichipedza tingeta Sekuru Musunda Gore. Imurutamba nenganga newaroi nembavha mucharoiwa. Asi ucharoiwa handizivi kuti mune ropa raJesu iri pamuri. Isu takasoserwa. His guidance. Because ropa raJesu rinobvisa zvivi. Mweya mutsvene achikuguidai. But of course you are doing a work where to expose. I don't know, you are doing for exposing deception here. But you are doing for nekuti uri muteresi kuti uise mari momwe. But if you because varaziko urochikisa kuti muda kuita sei. But listen, whatever the way. Paplatform pako tinofana kuti tiwe because Jesu akati ngariende vhangeri rinosvika pese even paguwa ngatitaure kuti Jesu aponesa even muninga ngataura kuti Jesu aponesa saka we are not going to be limited. So we are happy the platform is there. If you want us to say something to those who follow you, we are excited to come. Tine chirongwa pamberi apa chamuri kukokwa Okay. na madzibaba Flocha Dispenser muprofita mukuru anotonhodza Africa. Okay. Ndinofarira pakuti vakafanana nemi. Mupostori. Vakazongosaina kuti mimi makapfeka suit. Varonza mapostori mukambopfekawo mataika. So if he wants us to discuss anything that is to do with the Lord, we are comfortable zigo. Yes. I think we have done so even mama platforms. Atitudedza vanhu vachiuya tichishare. Isa hatisiwe naro. Tata chiwenga chaita kamudedza. In fact, we know it has been a long discussion. Yapinda social media. Chiwenga takamuti ngawe. Tinosangana naye achita noise ari mastreets ake but takati ngawe discuss nyaya yezuva reSabata. Kuti takamira sei because the world must know. Kuti Sabata richiri kwanda hakuna even newe toda kuti uchengete Sabata zigo. Hatitoda kuti umbosvika uchitendera chitombokona uri kun'anga. Izvi ungadai wanga uri panapa nhasi ranga reSabata so watogara. Wanzwa shoko raMwari wapona. Takubhabhatidza futi wanoda kuti ubhabhatidzwe ndifuka maSabata mazhinji. Ari kutova excited nenyaya yandinotaura. Ladies and gentlemen, maizwa nyaya yerubhabhatidzo. Evangelist Marufu, hausizi ndakabhabhatidzwa gara muzehe. Iwe wakabhabhatidzwa uchichipi. Ndabhabhatidzwa usayocha. Baba vaguti vakashayika ka. Saka Ellen G White yakashayika. Aiwa Ellen G White ini ndiripo ka. Ini ndiri mutungamiriri wako. Saka kana zvakakodzera, I think Evangelist Marufu achandibhabhatidza kepiri. Kana Of course, I think it will be iwo kana wakabhabhatidzwa even kunoona rutera. Wachatanga une vanhu vakawanda wakatomisa muprocess yekubhabhatidzwa. Vanichatotungirwa naMwari. Imagine boss takabhadzana JT votes. What about you? Iwo unofana kupinda mvura. So even cameraman wako kana akasununguka. The way is there. JT takamupinza mvura akadaro. But listen Zigo, I think we are excited. Tiri kunzwa nyaya dziripo, we are waiting kunzwa dzimwe dzisati dzane follow up kuti zvakamira sei mumasecondary zvekunamata because the controversy ichiripo, controversy isati yapera. But wataura arada kuti tiwe discuss ngaafile comfortable, we are there, we are ready, we can always discuss. Ladies and gentlemen, Evangelist Marufu vachipetera Iron Cape meeting yanga ichiitwa kumazowe. And yes. Makachena chaizvo? Ndakachena today. Ndinotenda Mwari nekunditi ndipfekewo zvakanaka pamberi pako Zigo. Asi mari handina. Aiwa, mari. Iwe uri muteresi, ini mari handina. Chatinacho handina silivheri kana ndaramo. Asi zita raJesu ndinogamuchidza. Ladies and gentlemen, musanyeberonzi mari handina. Mukaona interview yabuda zvotati ndapiwa mari yangu. Whatever gives you $1. Nyaya dzakona chiwenga. Zigo, komborero. Zigo is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zigo $1 is what he will publish. At best, he is a journalist.